Mhoro veruzhinji woye, ndinovimba tiri kukubatai kwese kwamuri muri vatano. Tadzoka zvakare munzvimbo yekwaNeuso kuMhondoro. Munotondera nhau yekakofini iya. Makanzwa zvaitaurwa nevabereki vachinyunyuta kuti aiwa vana vatirasa. Tatiwo zvakare regai timbotaura kane vagari venzvimbo ino tinzwe kuti vanoitongawo sei. Tingade kunzwawo zvakare kwamuri imimi muri kwamuri ikoko kuti nhau iye munoitongawo sei. Mubereki wako toti izvo zvechokwadi anoroya, unoitonga sei nhau iyoyo? Ko kana asingaroye, uyezve iwewe semwana unoitonga sei nhau yakadaro? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Regai tikupei chirongwa chezuva ranhasi. Chitenga chingokurudziro ndechoti dai vawira vangobatana navabereki vavo. Vana mai mese vawira naona amwene vavo because zvichokwadi okuudza kunofakuitika mwana ende handisipo. Ndiri kwandakandirwa asi pandakadzoka ndangonzoti vana ngobvira vasviko pamba pana amwene vaona nhasi mwana wachona handisingazoti ari kusvikawo here. Saka hapana ari kutombotadzana nemumwe asi tonga chitongokurudziro dai vaita kuti vawirirane. Because nyaya dzacho hauzoti tomakofini twakondotoishuwa here kana ndotonhema. Isusu hedu isusu tinopwititidza saka dai vaita zvokuti vanhu vawirirane ndozvatanga tichitongodawo chete. Munoreveka kanyi munopwititidza? Tinotaura chokwadi sezvachiri. Because zvomakofini zvedu haisina yekuti ndikuvareverera kana kuti chiyasi pamwe pachona unonyasonoti zvinogona zviri zvenhema izvezvi vana mbuya vakasvika kure kwakasiyana siyana. Havachataudzana nevarora vavo, ivo havachataudzana navo. Nezvimwe zvatenge chisongonzwawo mukugara sika unongosvingondo kuti zvangoita kuti vangowira. Miri mapfumo kana kuti maitatai. Mera tsoko. Pititi matova. Ndobva kuchivu. Ndakarorwa muno Mhondoro. Ichi chiitiko chakaitika muno muka ichi chakachishamiso but semwana akaberekwa nevabereki anofanira kuti adzoke kuvabereki iye. Kwete kuti mubereki amuinge nekuti zvaakaita zvike zvimubereki agoni kuti amushanyire zvinototinyadziso nesuwo. Ezvokara isusu kuti tupe mwana yambire kuti timudzidzise kuti naiwe dai wadai so ari kutotirafura tiri kutotyika but tiri kutomunyengeterera kuna Mwari kuti dai Mwari vapindira mukati mekurarama kwake awanikwa achidzokedzana nomubereki wake nekuti mubereki akamutakura 9 months. Atisidze kutamba ukabereka mwana komana kana mwana sikana 9 months mukati medumbu rako mangwana ofuma kuti uri muroyi. But tachiti zvazvo zvakaitika but kuti anzi kuti upone wana kuregerera dai agona kuti vagona kuregererana vayanana asi chikuru chinoitika kuti mubereki agona kuenda kumwana kunoti anomudza kuti mai ndakuregererai asi kuti mwana anozokumbira ruregero kunani kune mubereki wake kuti mubereki mai ndakakanganisa dzimwe dzenguva ainge achifurirwa neshamwari achifurirwa kana angave maprofita kana ingave nyanga ikamufurira but iye ngaafunge semwana akaberekwa nomubereki. Ndatenda zvangu tu. Ini ndinoitwa Elizabeth Mukuradare. Ndakarorwa kuno kuMhondoro ndinobva kuchivu njanja. Panyaya iyi inyaya iri kurwadza. Inini ndotori mbuya vake. Saka ndakatombowana nguva ndakatanga ndataura namai ndikati naye muzukuru kana ndikama kuti titaure nemwana imi munozvigamuchira sei? Mai vakati gogo ini ndinozvigamuchira nokuti mwana wangu ndikaona mwana
ndikazama kutaura naye kuti nai muzukuru hazviite here kuti iwewo uende unokumbira ruregerero kuna vabereki. Mwana akaratidza kuti handitombokwanisi pari zvino gogo handikwanisi kuti ndiende kuti ndinokumbira ruregerero nokuti zvakaitika zvacho zvinorwadza. Asi chatoziya ndechekuti mwana uyu zvinhu zvakangoitika, ndofunga nyaya yakaitika tiripo. Mukatokabata kabhokisi aka kuti aka ndekekutengwa, ende chokwadiwo ndekekutengwa, hakasi kabhokisi kekuti kanga kaine zvinhu zvakanga zviripo panga pasina, asi kuti ndekekutengwa. Saka iye ari kuramba kuti handigone kunokumbira ruregerero, asi karuregerero runofanirwa kutoitwa kune vabereki, nokuti mwana akaberekwa namai nababa chero dai vakakanganisa iye hanei nazvo. Saka zvinhu zviri kungotirwadza tese mukati menyika ino kuti zvinhu zvakaitika izvi hatizive. Iye akati handikwanise, pari zvino handiende, handikwanisi, akatondirambira ndiri mbuya vake. Asi panhau yese munofungidza kuti ari wrong naari correct ndopi? Inini maonero angu ndinoona kuti mwana ari wrong 100%. Mwana ari wrong nokuti right, kunyangwe dai baba namai vari varoi, hazvinei neweka izvozvo. Haufanirwa kuti akatengesa mai vake nyika yose nababa vake nyika yose, ufumure here kufumura kwakadaro zvinhu zvinorwadza. Mwana ari wrong, hanga asinei nezveuroyi, kunyangwe mai vari varoi kana baba vari varoi, hazvinei newe nokuti uri mwana. Saka aiwa isusu zviri kutirwadza zvinhu zvakaitika izvozvo, zvototirwadza zvakanyanyisa. Inini ndinonzi Edmujaure, ndiri mugaro muno Mhondoro kunokwa Neuso. Tichinzwa nyaya yakaitika pamusha apa kwachunga apa, takabatikana kazhinji chaizvo, zvizhinji nokunzwa kuti zvakaitika izvi kuti pawanikwe kabhokisi kachinzi kabhokisi kemwana, iye mwana akavigwa. Zvikazova zvakapa kutaura pakati pemhuri, vabereki nemwana wavo. Saka isisu sekuziva kwatinoita pachivanhu, mwana anoda kuti ave pasi pevabereki vake vachitaurirana. Kana pane zvakanganisika vave vanoyanana mune zvakanaka, pasina kana kutukana kana kuparadzaniswa kwemhuri pamusana pezvinenge zvaitika. Saka tanga tichingokurudzira kuti dai mhuri idzi dzagara pasi dzitaurirane, dzibatane kuti zvigadziriswe, vagare murunyararo sehama nehama. Ndo zvatinoshuwira paupenyu, ndo zvandinongotaurawo izvozvo. Nditwawo Aleta Mapfumo, ndiri mwana muno Mhondoro. Ndachingokumbira kuti mhuri idzi dziyanane, vabatane, mhosva inoregererwa, vanhu vanoregererana, vogarisana zvakanaka sevabereki nevana. Mwana ngaadzokere kuvabereki anokumbira regerero. Ndatenda. Dai vanga varega zvavo kuda rufunge vangodzora mwoyo wavo. Chokwadi kana mukadaro mungatiende. Ndetwawo Precious Shava, ndakaroorwa muno Mhondoro, ndakaberekerwa nzvimbo yeChiredzi kumasvingo. Ini ndinongokurudzirawo vanhu ava kuti semuroora, kunyanya kune muroora, dai waro angodzorawo mwoyo wake ataura naamweni vake, vadzoreredzana, vadzokerana panzvimbo kuti ini ndakatadza, kana kuri kunzi anzi akatadza, zviri kuchinzi muroora akaita sei, akatadza. Ini muroora ndoti mumwe wangu dai angoenda kunoti mama, ini ndakatadza pane chitiko chakaita sei, chakaitika ichi. Mwana kana ndotiwo kuna John, kana uchinzi wakatadza, obvious akatongotadza, ngaanokumbira futi uregero mubereki ndewako, anokumbira urege, kutadza kunowanikwa kana mubhaibheri zviriko. Saka itongokurudzirwawo kuti mai mese asemunhu womuroora ngaanokumbira uregerero musha mevareki. Vanzvadzi ameno, mungade kutauya kuti tikuyananise imimi nevabereki venyu nana tezvara naamwene. Ndezvipi zvamunoda kutaura pamusoro pemasoko iwaya? Ini mashoko aya handina zvandingatauri, asi ndingatode kunzwa nemwana wavo kuti anenge achiti kudii. Zvandingataura izvozvo
ndizvozvo. But imi mwoyo wenyu uri kuti chii? Ndachekutaura asi zvine zvataura mwana wangu ndozvandoita. No, pakanaka. Ndiyo nhau yataurika kamuri yeZimbabwe. Ndinovimba manzwawo zvataurwa neveruzhinji. Ko imi munoti kudini? Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngatisanganei kamune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai senguva dzese. Don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.